Saka urikuona tonaka zvakaita manje zvokuti ivo vafunga kuti pamwana sikuwaona ndiri saka vangoita zvokuti takangotapedza kunetsana munhu patakondiretina henchi ane banga manheru chane banga manheru vanamira kuti kunze kwacho kuti kudoki vanamira kuti kudoki saka zvakaita ndisika vakafunga pamwe ndarara zvozadai zvokudondijambira obva wandidzipa ndiri pamberi saka ndakava ndavataimira bva ndabuda pandanomira padhoo seri kwemba yangu ini vanona chii ndidzodo gedhirafu gwerere ndikati saka panapa uyu munhu ndiye chete angachita kuti ada ndibaire banga madam munoti murudzikira pamusoro ushingi wenyu wauriwe inaimi vanonesa havadi kutyiwa sister vati murudzikira pamusoro here ane banga aiwa ndo panandidzikira alright saka panapa ndodzokusiya kumberi ndoda kuhwa kuti nyaya iri kutaurwa nawo yakazopera pauti ane munodzikira panapa mozoda kudzikira kumberi ndozodzoka neshoka ndoda kuhwa kuti vakazobayiwa nebanga tozitara tatega munhu angaite kuti ukudzwa pamba pako naye kuti anzoda nyaya ayo akusiwa ayo haatambisa vanhu kanandisiye kulazendara mani kuitwa takanonoka mani kapfurikidza munhu panzvimbo pakazvibude ayo hapana chakamboramba uburuke buruka nouko tanakaburuka aburuka nyawo mana kubayiwa kuita sekuenda uko mana hamutukika munhu nayo mana hati mese muri mapasenja hamutotanga kutuka munhu zviriko munhu angapfurire bhasitop aunza nyaya kasi maito ushingo usina nebasa muchiswere tsomana navo nembiri yatakavanzwa yese kumarenavadi kusekererwa ndakatombozvitaura bosi vamboda ndaro chii ndakati mabasa vadi kutombosekererwa iyo ukadzira topenge zotinanga mapfekero akaita munhu akaida kuziva kuti nyaya yacho yakafamba sei mira ndikusiya ndaita utn apa isi munozogona pabhomugeti mogara kwakanaka kumabhomugeti